Umasa udabula ingoma zingoma ndini ndozigona kunyanga zakabona wayase ipapa ndinoluza fokazi kana ndafunga kuyenda patonasi zini zangu zese zoita umayasi yarira varoi vakatera polasi ipapo ndinoluza fokazi kana ndafunga kuyenda patonasi zini zangu zese zoita umayasi varoi vakatitera papolasi vantumira zvidhoma ndakarara usiku wese zvachindigera pandinoti pepu bvudzi ratopera notomuka simba rakapera ndafunga kuyenda patonasi zvanditidzoka mueriyasi pandinofunga patonasi zvanditi gara mueriyasi ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi yarira varoi vakatera polasi ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi varoi vakanditera papolasi ipasi pano ini ndiri muranda varoi vari kutondisunda nai mwari we vavengi vandikunda ndatombozama kuimba nekupanda vanoda ndife ndiri rombe upenyu hwangu hwese ndichibvudza mombe mvura penonaya icheyo ndirikita upenyu hwakanaka ndewekurota ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi yarira varoi vakatera polasi ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi varoi vakanditera papolasi vantumira zvidhoma ndakarara usiku wese zvachindigera pandinoti pepu bvudzi ratopera ndinotomuka simba rakapera ndafunga kuyenda patonasi zvanditidzoka mueriyasi pandinofunga patonasi zvanditi gara mueriyasi ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi yarira varoi vakatera polasi ipapo ndinoluza fokasi kana ndafunga kuyenda patonasi zvinhu zvangu zvese zvoita umayasi varoi vakanditera papolasi ipasi pano ini ndiri muranda varoi vari kutondisunda nai mwari we vavengi vandikunda ndatombozama kuimba nekupanda vanoda